Komati kwamborarika here kwamukoma Fritz Donzo musure mekupiwa mota GD6 Fortuna pamwe chete ne10,000 na Sewikineu musure mekuratidza resilience uye kusaita jealousy nevamwe vana. Bosi yaya vakaprofesa last year vakati gore rinouya chairo iro rinouya iri Fritz newe uchapuwa GD6 yako ne10,000 prophecy fulfilled. Sewikineu vati douya utori mota. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Panoyitirwa vamwe zvakanaka, ramba uripo uchifara nekuti zodzo racho rinogona kungotapukira kwauri. Fritz akatomboenda ka ku State House, shamwari yake ichinopuwa rapta ndokubva vafara pamwe chete akasangana president. Vanhu vakatoti vamachakairaitirai Fritz something. Fritz akaratidza kuti ari kufarira shamwari yake uye haana kumboita zvekumujelasa. But nhasi guys, aiwa nyika yamuka nemufaro. Zvimwe zvekuzojaja kuti Sewikineu mari dzavo ngadzitwe chakati nechakati, aiwa vatongoti bodo isusu hatisi kuzvipinda. Recently Sewikineu vakaburitsirwa mapicture avo vachiratidza kuti vakambundirana nerimwe baby. Vanhu vakaita noise vakati madzimai lulu mukai pamakadzikotsira mube mari nekuti Sewikineu vatanga unhu wavakasirwa na Sonia. Vamwe vakati kupiwa kwaita Fritz inyaya yekuda kudivert attention kuti timbosiyana nenyaya yechi musikana chavakambundira ichi. But anyway guys, so Sewikineu vati ivo. Today I want to give flowers to one of Zimbabwe's finest comedians, Fritz Donzo. My brother, your talent is simply outstanding. From the way you dress, your facial expressions, your body language, your timing, and the way you deliver every single skit, munhu anototanga kuseka from the very first second. Before you even speak, you have already put smiles on our faces. That is a rare gift, and I genuinely appreciate you for using it to bring joy into our lives. The truth is, almost every morning when I wake up, I find myself looking for your pages just to have a good laugh before I start my day. Your skits have become part of my daily routine because they lift my spirit and remind me that laughter is one of God's greatest medicine. It would be unfair for me to continue enjoying your incredible work without publicly saying thank you. Congratulations to you. Please go and see Madzibaba Chipaga on Monday and collect a brand new 2026 Toyota Fortuna GD6 2.4. You will also get $10,000 cash for fuel. You have earned my respect through consistency, originality, and hard work. My message to you is simple. Do not look back. Keep pushing, keep working hard, keep believing in your gift, and continue exploring your talent. The sky is the limit, and I have no doubt that greater opportunities are waiting for you beyond our borders. Keep entertaining us, keep making families laugh, and keep representing Zimbabwe with pride. Ramba wakadaro, my brother. The best is still to come, and may God continue to bless your hands, your creativity, and your journey. Big respect, Fritz Madzibaba. So ndo tsamba yanyorwa na Sewikineu, mufaro wacho wakawandisa. Fritz ari kuti mwari wangu, ndachema ndokutendai Sewikineu, mwari vawedzere patapudzwa. Mashoko ega hagoni kutenda zvakadai. Haasiri yewoga, chero Madam Boss vati vedweka. Oh my God, thank you. Congratulations Fritz, adopted son. Mwari wangu ka, thank you so much. Maita basa. Hatipere akati masimbisa last mukuru. Respect aiwa ishasha iyo. Lorraine Guyo, oh my God, thank you. Yo, congratulations Fritz, well deserved. Maloti hoyo, Fritz is outstanding. Guys, wana Lorraine Guyo, thank you. Etias mamugonera Fritz, may God bless you. Comic or elder magona mukuru, congratulations. Willow Machena, congratulations my brother. Baba Rijo apa mandigonera mukuru. Zimbo track, may your cup never run dry. Mukuru wa mazuva isu sama fans hai watatenda, well deserved. No, because chuma akawina comrades ari kuti congratulations siyabonga se unkulunkulu akubosise. Guys ka izvi zvinodadisa zvafadza chero vana King Solomon ndiko kubatana kwakataurwa namukanya. We are cutting onions on behalf of you. Fritz ari kutoti hakuna kuvatika, atorota mota yake yakutoparwa veduwe akati guys mota huru idzika dzinoda
gadzigwa konzi kudiko kusukwa ka ne soft towel kwete nesaga arwadzwa zvikuru kuhope ikoko guys ka zviri kudadisa izvi zviri kufadza vanhu vanga vongobatirana maoko ko frets achapuwei hezvo frets wapinda imikana zvakaoma. Thank you guys so much for watching. Charamba chingokupai nyaya dzenyu. Thank you for your love and support. Titende.